netsika dzedu dzechivanhu tichingamidza tsangamiro nyamako kusvika kwavaita. Saka takumbira vana baba tiuchireka vedu mashure mangu tiuchirei. Bagara ni mwana wangu ani 19 years. Baba na 7 barifu. Tunachatakia wana. Anachataku. Mumebia. Ngamasho. Shauktara rutini ni kutara sisi. Tawara pronounce. Ini ni mwana wa kutara mazima yangu kwa baba na watu wala waigara kama siku. Baba bisa fuma kushafanya siku. Kwa kusachi. Kabisa alikuwa shio yake ipi mali. Tawara. Asilamu. Takusama. Wakati wacha zonondera titsa kana tesha. Baba mali chapa. Ukabisa marifu kwa kongwe. Kwa kila ukaro. Doze pe. Numa kore mangani. Nda. Numa kore mangani. Ini. 43. Doze pe kuchirora. Doze pe kuchirora. Akashika marifu kwa doze pe. Changati changu patia chimarenge nge changu pamuda kuti Achimbe pasha hii netsa paya. Pano paya kanga yanga changu bosi tikatasa pano paya kanga changu pakuita kushata. Ndongo ya ukarore. Saka atina pasingasivi. China former president pano panga changu da kuti sisi. Kwa pano patika sanga mtoto sasa patapinda pana pakuita nyongori chao. Saka so zvada vanasekuru vakati vachanondiratidza saka kubva ipapo havasati vanondiratidza ini ndega ndazoenda kunovatsvaga ndaenda novatsvaga natezvaro vakanditi washata kuona asi tinode zvinhu zvidi zvifambire gwara kutoti mazitezvaro edu ndongo vave vatiture vana vedu kuti tikwanise kuzopesana nedu. Saka kubva ipapo hapana chaitika. Right. Saka ndogo za shule chobani. Nyaya hapa kuna kitonga pale. Asitukizo. Nyaya kudari. Refuma mtemo wako kana ukagona mara wangu pana ndasi. Ndio shida. Mbali ndasi. Ro. Kuba kwenya. Ulipana kwa. Buno mpari mfanya. Sori pa kuchanga mtregere ngo taura chana chida changa mtregere kuma chero kana mangwana kana ndino apa asi kuti ne zvinhu zvacho ngashika kure gwarara zvino zvikamufamba ne gwarara zvino kudo zvopendo gwarara taura kwa ana sekuru vanotura musukuru wavo wabereki vake ndo gwarara ndikuda asekuru wako pakudoti taura Kasima kama sekuru wakauya kugulapira paseri. Vakanditsanangurira zvese. Vakati hanzvadzi yako hapana chakabhisiwa. Kunana baba chakabhisiwa kwembudzi kuti kana nhasi muchida mudziyo pindura mubvunzo. Asekuru wakayachi? Kunge kurapira paseri. Vari kupa asekuru? Vari kudotita. Vakafa here? Pavana. Vapenyu here? Varipo. Hapana chakamboita. Kumaya kuonopiwa zviri straight forward. Kana baba nezuno ndinotaura nawo pakona. Teera unzi. Iwo ndandikutaura. Ukuthi kana mungwana wako izvozvo zvakamufamba negwarara ndokuda chita takawira pena basa sekuru wako. Want to use my phone? Choppers. Zero 7 74 74 068 068. Ah, it's not one. It's okay. 077 Okay, what I double 4, right? 74 068. 068. Right. Vanogara kusekuru wako? Okay. Iwe unonzani?
Sifa. Inenge ikubaira zvakanaka foni yacho. Vanonzani? Botoman. Botoman. Iwo chinzani? Sifa. Sifa. Vanomwa rore? Mutemo wedu wechivanhu unoti kudhara munhu airoora mombe 13 achibereka vanhu 2 panga pasina pfuma inodzoka zvaipera zvakaita zvakadaro. But now patara ezvinezvi tinochaja pfuma zvichienderana vana vawabereka. Wachatsonzwisisa zvakafana kuti uno vana vanga 6 kurova kuti mombe dzodanga 6 zvinzoka ndikufanira ndakuudza chete zvadziri mombe 6 dzida itonyorai judgment siri confirmed yataputeta pakuna sekuru vacho. Right, judgment mombe 6 anditika zvinzoka right touya panyaya yemombe yeumai noyo masungiro dzova dzaita ngani 8 takudzvinyirira tiri patsika dzedu vanhu naika nenguva yaukaroora iwewe kusamba hauna kubvisa uzvinzwa zvirikutaura ine handisi kutaura zviri fair hauna kubvisa rusamba saka rusamba unobvisa 1800 wazvinzwa but totaura tichiti so for the meantime kuti tisakutisebe pamba pako tisakurove nezvidoma zvedu tisakurove nezvikonzi tsvaga zvinobatika tokupa nguva tokupa chi nguva yokutaura kuti ezvino mvura yakona yakunze kwato wadoka kaikawo tokupa nguva asi ukada kuita western inokurova unza poindi yako inoda kuti zvitwe zvinorunyarara no zvine kodzero hazvina basa so dai kuti zvinhu zvedu vakauya nenzira yandinofungidzira yataifanira mina ndikubvunze mubvunzo mumwe chete ini ndikayetsura anomubereka iwe nini saka udzi ate zvakazvokuita tiritese izvozvi kana wakachenjera unotora kidzi wanzwa unotora kidzi toyo unotaurana naye zvakanaka wobvisa zvinhu zvawakwanisa kubvisa zvinotarisika tochikupa grace period yekubhata zvese zvitakukonfirma zviri bhata hazvina basa tobvisa musi wa 19 pada kunzwa kuti musi wa 19 wabvisa something asi hachisi chitukiso kuno mukadzi wanzwa here hachisi chitukiso kune mukadzi wanzwa tiri kuti nhasi juti kutaura kwatikita kuno nhasi bonde rikuenda kutamba kumukadzi mukuru kutaura kwandaita zvipfuma hapana chinokuratisa kana uchitiri zvako uchati varume tokuzivai pamwe uchati churi uchitendera zvako asi nhasi bonde wozi utangoda kuti mbosesi utangori kutandara uchitomboswa warova rwako ikoko korova rwako sinzi ndapiwa namambo asi nhasi kuda kutonzwa ripoti yaunondifonera iwe nomukadzi wako mangwana kuseni kuti no baba varara mupi kuseni ma7 ndendiri free nyaya yabva kutaurwa padzaisiyo twakana dziri dzinotaura zvipfuma haisina mvudzi pfuma inotsvagwa ichipiwa ndine mwana wavo asi tingati here isusu ndine chironda pamusoro pechironda kunogara ndikuwedzera kumusika vacho pada kudzigora unokanganisa mustori unoti uchitaura nyaya uchiparavazvo ndorati vabi yako avakomana vanondebvu dzinenge dzako avazokudzidzisa kuti mambo vanotaura language ipi manzwa here nzoko izombomudzidzisai zvinotaura imbomudzidzisai zvinotaura pano zvaunotaura iwe zvisingaiti ndorati vabi yako uzovabvunza kuti mambo vaedza kureva kuti kudi zvezvi zvatikutaura pana pakati kusevha iwe but iwaone isati tarisa apa tarisa kumberi right chitsvaga 10 dollars yekusumurati zvapadaro apo kuti kana mamwana chayandobvisa pfuma alright kana wasvika upe uyu
unogara naye 10 dollars kusumurati zvapada wanyatsonzwa kuti unopara musha uchiti uri kuona ndosati kubva nhasi iwe huku kana ichamaza inopiswa muromo iwe unofanira kupiswa muromo saka vabiya kwavo vanga vakupise muromo iwo vaviri wamboenda nopana vakuudze kuti mambo vangu vachiti kudii zvinhu zvako zvinenge zviri straight but unokanganisa so unozvaunoita wega rega ndikutauri mashoko ekupakwa anopera panapa pawasvika panapa isati pakwe mashoko tinorova dzese nyaya idzika idzi tisina waatiudza kana ivo vakatoti ivo kwana kumanori apa vese ava vanonditamba ivova vanogona kuiruka panza pemunhu wawasunga vachiti inobuda bhobho panapa yatosvika apa ndotoona kuti tishiwa nyaya iyi yakaipa but ndinovabhurasha vakadaiso wanza zvandikutaura saka usaite mashoko ekupakwa next time dzidza kuti izvi zvinodai asi uda kuti varume ava vakuudze kuti no mambo vangu vachiti kudii kunzwa tezvava kwa right stereo is 100% right usaite zvopadambidziko toda kukuona pakusuwa 90 unotowaruke ndipatika kutaimira papa unoziva kuti ndinga zvitonganamata kuna mwari muri mumba chaimo chaimo nomukadzi wachei muchitaura kuna mwari mwari anonzwa mwari anopa mwari ndiye anoropafadza ndiye anokomborera ndiye anopa wanzwa vakadzi ava vabatsiri patiri paugara navo musoromba ndiani iva musoromba chaiche ndapedza inonosaida